Sachit Lennon. Ndiwe? Sachit Love More. Pesicide. Ndiwe? Sachit Brazil. Ndiwe? Chamiri penyu. Nyaya ndeyekutaura kuti mukadzi wangu anodanana naMutondoro Lacson. Ndoda kuti pane mbudzi 4 yombo dzako kuti pane mare daro ndi Sachit Lennon ichitaura kuna Pesicide naBezo Sachit. Ukanga nyamira sei? Ndwana Sachit mezi wangu. Ndiri mukoma kune uyu. Uyu mwana kune uyu. Okay. Ari mwere mukadzi wako. Hana we wapo wagara wa story wakamburuka enda kumusha. Kumutondoro Aripo ari panze. ari panze. Ngapi. Mtondoro. Mbamire ila. Tauro tizwe yako yo Lennon. Kuti vakafamba sei ichokwadi here kana mapuwa here kana Pamusoro imadzishe. Pamusoro imadzishe. Wanga uri musi wa 25 nenguva dza 12. 25 December nenguva dza 12 manheru. Paka 25. 25 December nenguva dza 12 manheru ndo pakasvika Lacson Mutondoro anga ine umwe mukomana ainzi Tichaona Mapfunde. Wakati tisviko ndobva ndati pindai. Ndobva ati shumba ndauyawo kuzokutaurirai nokubvunzaiwo kuti mune here chamunoziva pamusoro pemukadzi wenyu pane zvandaudzwa naPesicide Sachit tiri kuChimbike kwadziruri kuti zvanzi ndiri kuhura nemukadzi wenyu ndinopota ndichiuya ndichimutora pamunobuda maenda kumapatrols. Ndikati inini since kana ndikaenda kumapatrols ekuru handisati ndamboona mudzimai wangu asiri pano pamba. Saka chatoo chinhu chitsvo chamuri kutotanga kutondiudza. Ndo pakabva panzi naLacson. Saka zvatakuita ngatichitodzikai kuna mhai tinotaure futi nyaya yacho kuna mhai nekuti zvandiita Pesicide zvandirwadza. Handitaurira mashoko andirwadza ekuti zvazvakupedzisira zvakutoti ndinowengana nevamwe vanhu. Tichaona ndihanzi ane zvaanoziva pamusoro penyaya yacho. Ndikati alright ngatichidzikai pana mbuya pacho manheru iwayo emusi wa25. Ndobva tapira mbuya nyaya iyoyi. Mbuya wakati since vanhu muri kubva kuGoa Plus nguva dzacho hadzichaiti munoenda mangwana musi wa26. Takabva tafumira kuenda musi wa26. Ndobva tananga pamba pasabhuku anowa Bezo Sachit. Tasvika ndofunga takagara zvekuma 30 to 35 minutes tasvika pamba pavo. Wanga wakarara. Vatakwazisana nevanhu vese wanga vari panze. Pavakabuda wakananga wakangonangana namai waLacson. Zvikanzi hamurambi makamira mbuya uyai mugare uku. Vavatora nabva vaenda kubhenji vatava panguva yekukurukura zvavanga vachikurukura zvavo. Wapedza wakangoti wachingopedza kuda kutaura pawangoti wakomana watatu imimi kana musina kundikwazisa budai muyadhi mangu pawatosimuka zvikanzi you 3 guys get out of my yard. Ndobva tabuda isusu. Ndobva takwira kumba kwemukomana uyu Love More kuti tinzwisise kuti zvakamira sei. Love More akasvika aita akarara vatamumutsa. Tamumutsa Love More takamubvunza kuti Love More tipe tinzwe panyaya yawakataurira Lacson kuti anodanana nemukadzi wangu. Love More akaita semunhu anokatyamadzwa kana kuti anovhunduka nyaya iyoyo. Apedza kudaro Love More akapindura nyaya yekuti ndo imba yakambokonzeresa kuti tibhadhare futi faindi yemoto kwashe. Vatatoona kuti hatisi kupindurana panyaya yatakataura.
ndopandakabva ndakoti inini hangu kuti nyaya igadzirike ndiri kuenda kwashe. Ndokuenda kwashe kwandakaita. Ndaenda kwashe vandapiwa zuva Ishe Gananzara. Ishe ndobva watiti nyaya yanyu ichazopinda after New Year. Ishe bwawazondifonera uri musi weSunday kuti nyaya yanyu yakupinda musi weMonday. Ndobva tazoenda Monday. Tichingosvika musi weMonday ndakangosvika bva kwangonzi endai kumba kwashe. Kubva kudare kwavanotongira bva kwangonzi nyaya yanyu ndakuipfudza kumbiri. Haisi kukwanisika kutongeka panapa. Ndo zvakazoti ndikwanise kusvika futi kuno kudare ramambo kuno. Ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Iwe wasati wapindura titaurire kuti wakakutaura sei wakazvinzwa sei. Inini mutaurikiro wakaita nyaya iyi ndekuti tagara tinotowirirana tinotamba tese. Matangiro akaita nyaya iyi akatanga achiti sichiwa zvamunoita haana kutanga taura zita rangu akatanga mutuka sichiwa zvamurikuita ndikati inobva zvato ndikati ndaita sei shumba tikanzi zvamurikuita pane mukadzi anoti baba tikanzi zvamuri kuita pane mukadzi wamudhara lenzoka ndakanzwa kana kuharare kuti nyaya yacho yatozara runzi kutora mukadzi wemudhara paanobuda achienda kubasa kwake iwe woenda pamba paya wotora mukadzi wacho woenda naye kumba kwenyu paunozwa kuti nguva dzekuti akuda kubva kubasa ndo paunosiya mukadzi uyo achizodzoka kumba kwake kuti murume wake asvika ari pamba. Ndikamubvunza kuti izvi zvinhu zvakaitika rini, zvakaitwa nani? Inini noti inini zvinhu zvaunotaura handizvizivi, handisati ndambozviita. Zvinhu zvitori zvinyowani kuti kuzvinzwa uri kutotaura zvinhu. Tikanzi asi nyaya iyi iri kutotenderera. Ndo pandakazosvika kundobvunza mukadzi wacho. Zvekutaura noti chii? Right, pamusoro imam. Kana achihura achibva kuti tine umbo kutaura kuti nekuti zvinoita pamwe anenge arodawo kukavhira zviro zvaanotoita imi mokavhira futi nyaya youya kwamuri. Padawo mafambiro yakaita nyaya handinoziva ini mafambiro aya azvakaita. Ini ndakabva kwaRai musi wa24. Simuza. Musi wa24 December. Ndikati hapana munhu wandakaona akafamba. Ndiri papa 25 ndo pandakati rega tiende kuchimbike kuno wangu kundotandara newo. Tichienda kuchimbike tiri muroti Laxon ndakaona vachifudza munhu vari mujana. Isi tichienda kuchimbike ndo pandasvika kuchimbike takatanga kumwa doro. Ndakanga ndiri inini nemunin'ina wangu Blessing neshamwari yemunin'ina wangu anonzi Tinashe nemuzukuru wangu anonzi Tino Rwafa ndo wana ndandinawo. Tangosvika pachimbike taingomwa doro redu tingori gurupu redu tingori full. Ava vana tisha mabvumba ari kutaura vakanga vaine gurupu ravo vaimwawo tiri paraini pamwe chete asi vaimwawo vari kusaidi kwavo. Takamwa doro tiri pachimbike kusvika manheru ndokunge zvekumwa pasi 10-11 ndonguva dzatakabva kuchimbike. Pachimbike inini Laxon handabva ndaonana naye pachimbike. Takabva pachimbike ndobva tanzika kuenda paNyamatanda takuenda kumba tatatenga doro redu rataimwa tichienda tichitarapfudhiroti. Ava vakomana ava takaona vachibuda paNyamatanda vachimhanya. Wanga watore miti yavo iye nemukoma wacho vaine miti yavo. Takatobvunzira ko zvamunenge mune miti wakomana? Zvikanzi ayo kwamuka hondo kwatirubva kumashopu. Kwaita faiti zvikanzi abhulazi wangu ati anga akurohwa newakomana kuchipiki saka tatotiza wanga kwachibva ndisaidhi kwanakaruka. Right tobira Nyamatanda tatazobata ata gurupu iwo wanga wapo vana tisha wanga wapo tichiuya kumba tichingobhuya nyaya tichingomwa doro asi taifamba tichi magurupu iwo wanga vari pamberi tiri mashopu. Takafamba kuuya kundosvika ndofunga patinondoparadzana iwo akuenda kumaraini tichienda kuiva tikatoparadzana zvakanaka tona mangwana iwo wakaenda nana ticha anoenda kwandobva kumaraini kumwe chete tinobva nekumusoro inini naTino Rwafa natukumosa chiki takaenda nderodivi kwedu takatoparadzana zvakanaka ndobva tatoenda tichikawo toku akateno achienda kumba kwavo tichisvikawo pangu ndichiteno ndichienda kumba pangu Tino ndiari kuri akazopfuurira achiendawo kwavo. Mangwana makuseni ndakatorara ndakatoine bharasi redoro ratatanga ndopandakangwa pamupfuko kunenzi Gugwe mukadzi wangu ndiye akatanga kubuda ndobva aona akati wabi chimbunzo akatanga kubvunza akatoti asi makaita fight kuchimbike kana vanhu vamukira kuya pamba ndikati fight nani takabva chimbike tichitovhara
ndikaita muriwo nawo bwadireke basi ndo mandabuda ndakaona kubawa aripo zvishua namai waLaxon naticha wana Mavumbi ndo ndakaona waripo ndandisina kutopfeka wangu hembe ndaona paina mbuya ndikati anopinda ndipinde kwandipfeke hembe wakomana wakansana ngwenyaya baba ndo wakanipira nyaya akata ndauya kuti tinzwe nyaya yakataurika nezomanhero ndakaona sekula kwa chikombo wachitanza mamuchitaura murodhi muri kuchimbiri kuti mbu lake udani mukadzi nyaya iyi yakataurika pari kanzi ayo uyu tichaona Mavumbi ari kunzi ndiye witness akanga aripo ari kunziwo ticha arimo munyaya macho ndo ndakatokahadzika paya ndikati ticha iyo sinzi uri ndiye witness ticha tipe tinzwe tichibva kuchimbike iyoyo pane pawakambona pandakasara naLaxon here tichitaura kuti nyaya tiri 2 kana kuti pane pawakona pandakaenda mberi here tiri 2 kana kuti pane pawakambona tichitaura nyaya yekuti lake udana nemukadzi waLennon tichaona kati nditoshamisikawo nazvo ndatoshamisikawo ndakatoshamisika taa kutoparadzanawo naLaxon akatondibata akati iwo hauchaendi kumbabva handei kwaLennon ndikatomubvunza tiri kuenda koiti kanzi handei pane nyaya ndaundobvunza ndimuroma wachibva watodzikaenda ndopa wakazoenda wachienda kwababa waDirek kwababudikana right ndikati ini nyaya nditokadzikaona tichakangogara tichingogadzikaona pakabva pfuura tokumosa chiti aitoendawo kubvunza chikwete kwagombidza ikanzi toku uya pano ndo wakanga uripo Laxon ndiye akadaidza akati toku ndo wakanga uripo nezuro uya pano toku akatenda angasiziwawo nyaya mai waLaxon ndo wakabvunza toku wakati toku tipe tinzwe chii chakaitika nezuro mubva kuchimbiri toku akati nenyaya iyi kanzi pane nyaya iri kutaurika kuti pedzi akati Laxon kudana nemukadzi wako waDirek muchikuchimbike nezuro toku akati zvakataurika papi nezuro takabva chimbike tichitomwa doro takatodhakwa tichitomwa doro tichitofara hapana munhu akambotaura muromo wakadaro nyaya yacho yakataurika papi ndikati muri kuona yawitness chituru ndiye umwe anga aripo tinorwa fa tinozokwanisa kumudaidza ipapo moment zvokuti baba wanga ndakatoataura ndikati mandiri muri kunzwa panyaya yomira yakaita mawitness tu aripo iwana wanga waripo pataiva kuchimbika muri kunzwa mataura vari kuita inini parunzi pandakataura kuti Laxon ari kudana nemukadzi wenyu ndepapi ndiri kupashaya because mawitness vanhu vatatinawo 2 varipo vari kuti hatinombonzwa nyaya yakadaro havangazombotadzi kunzwa wese kuti hatisiri kure nekure ende hapana patakambofamba tiri mumashure kana pandakataura tichienda pasaiti kana kuti kuchimbike because kuchimbike havana kutombovaona ndakagwisa kuvaona iwo vari mujanga achikudza munhu zvekuti wakaziva kuchimbika handitoziva ndakazotovaona kuchimbika kwako kuti wakubva wachitobva hondo dzavo kwangu vachibva tichangogara kudaro baba wakati inini saka inini ndichatorawo matanho andichatora tata mbuya mayunis mai waLaxon akatoti shumba chii muri kuona nyaya ikai nyaya iyi inoratidza kuti nyaya haina umbu hwakakwana because vanhu vakanga varipo vari kutaura kuti hapana zvakataurika zvakaita seizvozvo saka tinoita ngazei because vanhu vakanga varipo kuti hapana zvakataurika zvakadaro iwo lake wacho Laxon mai wake ndiye aitobvunza iwo Laxon iwoyo pawakataurirwa napedzi kunzi iwe uri kudanana nemukadzi waLennon wakadini kubva wabata pedzi ipapo bwamuti handei izvozvi tibva taenda kwaLennon tinobvunza mukadzi waLennon wakazoenda kundobata ticha sei uchiti ticha handei uko iye pedzi anga kutaura wakamusiya achienda kumba ende ini ndombunzwa ndakazvibvunzwa futi saka iye kana achiti ini ndakamutaurira oenda kubata ticha kuti ticha usiya uchienda kumba kuti mhande tobvunze Lennon nenyaya ndanza asi inini wacho ndiripo haana kunditora sei takatoparadzana wakaenda nerodhi yautika nerodhi du zvakanaka pana chaakataura kana wedi saka ndiri kushaura kuti nyaya yacho indakababa wakazouyawo semunhu wanga wanzwa nyaya wakauya wakandibvunza mwana ndakaona vanhu vachisvika kumba makuseni ndanzwa kuti nyaya iri kutaurika inesara kumukati chii chakaitika ndobva ndavasanangurira ndo nyaya ndanzwa yataurika nababa waDirek ndo nyaya wakaudzwa naLaxon ndo zvaakandotaura baba waDirek asi iri nyaya iyi ndiri kushaura kuti yakataurika papi nekuti vanhu vakanga varipo waviri wacho wataura kuti hatinombonzwa nyaya yakadaro wechitatu anga aripo nditinorwafa muzukuru wangu akabva yakonditora pamba makuseni kuti sekuru handei tofara kuchimbike baba wakati no hazvichandinetsi ndikadodaidze tino wechitatu iwoyo handichadaidze tino uripo because mogona kuchokana tinondudza fake statement wakatotuma mwana akandodaidza tino wakabvunza natino vari 2 zvawakabvunzana wakazondidaidzawo wapedza mubvunzo zvawanga wabvunzana wakati hatinonda kubvunza tina kuti nini hapana nyaya yakadaro yakataura zvichakambodaro bamunini wakatora nyaya vachibvaendesa kwachangamire ndishuwa kwachangamire takaenda kwaishe gandadzana takaenda kwatatadaidzwa museremandi tikasvika dare vachibva vati mari yedare tisvika tabvisa $20 vachibva vati mari yedare
$40 nekuti tatonga nyaya yatonga pakati penyika tata isu tanga tisizviziva kuti ni dare rinoda kuita $40 saka taakukumbira sechikumbiro hatisi kuramba taakukumbira sechikumbiro since tingori padhuze nepadhuze kuti imi muchitibatsira kuti motiyananisa nyaya yedu imwe 20 yacho tinotsvaga pasi hapaiti madays tinouya nayo mupurisa wenyu aripo anouya achitora mari kana kuti tinouya nayo kuno changamira havana kunzwisisa nyaya iyoyo vakangoti ayo wakabva wangotidaidza wangoti sabhuku uyai kuno penzi uyai kuno lenon uyai kuno ende takaenda tikanogara mbamao hapana mubvunzo wakatibvunza changamira wakangosvika wangofona foni yavo yakafona ndizoti wakafona kuno rekana kuti kupi wakangofona foni yavo wakafona wachipedza kufona wachibva kuti nyaya yapera chibva ipanapa pachina nyaya yenyu panapa pana nyaya tichatonga takangobuda tichingobvunzana ta saka nyaya yacho yatonga kana sekundi vice sabhuku redu muzukuru sandu ari kupanza akatobvunza kuti saona sekuru saka nyaya yacho yatopera tikati ayo ndo mataurwa yaitwa tanzi yapera chiendai tikati aorit ndobva tatongobuda geti tese avo analatisoni vangu vakatogarawo kunze vakamira kudaro vakagara kudare kunetiwanaka vakatobvunza kuti ko nyaya yacho yanzi chii wakakuti kangovaudza kuti ndo zvataurwa mukati umu zvanzi nyaya yapera chiendai takavara ndobva tangobuda tangoenda kumba sinzi tataakuda kuenda kumabasa takabva tangobuda vanoenda kuharare kubasa takazongonzwa mukadzi wangu akuti ayo kwauya tsamba yauya yabva kwamamwe yanzi muri kudiwa kudare kwamamwe makuru nenyaya iyi yakambotaurika iyaiya tikati ayo isisi hatiripedzi kuenda tikatiende tindonzwe kuti nyaya yacho yakamira sei pakanzi mawitness anga andandinawo ndi tinorwapa haana kukwanisa kuuya ndakamufonera akati ndiri kubasa pamukana ndikwanisi kuuya asi kana vachibvuma umbowe pafoni kuti ndiwanondifonera moisa foni palaudi ndotapindura zvandinoziva pamusoro penyaya iyoyo kuti ndibve kubasa hazviiti toku ari kuhedzenzi kubasa handina kukwanisa kutaura naye ndosaka maona tasvika iwewe une fungidziro here yekuti anonzi anengoma yekuti Lakson anoda nemukadzi wavo? Imweni handina fungidziro kana ndichiwaona ndimai wangu nekuti baba vangu munin'ina wababa vangu akarora tete wangu saka handikwanisi kumufungidzira kudaro. Iwe Lakson wakambodana naye here nemukadzi wako? Handii. Saka chaita kuti iwewe ufambe neguwa kundotaura guwa chii? Iwewe haudanani naye inini manzwira chaunoda kuchenura chii? Guwa kana wakanzwa riri guwa chinoveka chii kuti uende kune uyu kuti iwewe ndiri kunzi ndinodana nemukadzi wako? Ingo kana dai wakatemwa nedemo naiye pasina nenyaya pasina uyo usikadanani naye chikonzero chii? chakaitika inini kuti chakaitika kuti inini ndibvunza kune vanhu zvekuti nyaya inenge yataurika ikataurika nyaya ubva wazonzi iwewe nyaya iyi yakataurika iwewe hauna kumbodanana nemukadzi wacho, hauna kumbodanana nemukadzi wacho, chazoenda kuti umhanye chii? kutaura murume wacho. inini matauro andakaita hana kuti kumhanya ndaida kuti nyaya tinyatsa kuenzaniswa zvito zvatinobvunza chazoenda iwe haudanana nemukadzi wacho but chazoenda kuti umhanye kuti undozwe unotaure makuhwa kuti vanhu vari kundifungira kuti ndiri kumhanya ndinodana nemukadzi wacho chii? kana utaona anobvunza murume wacho kuti naishamani ndinodanana nemukadzi wako here chii? ini ndaida kuti nyaya ikati uyu anogona kungotswa nemakuhwa kunzi zvonzi wagoita guhwa sei pasina vanhu vanotaura kuti there is no smoke without fire? chauri kukavhira chii? aiwa chii? ini zvekudana nemukadzi wavo handidanani naye chazoita umhanye kundoti uchenurwe chii iwe usikadana nemukadzi wacho? ini ipavo ndo pamukamwe tibati kuti henyu chakada kuti ndichenurwe chinga asi ndaida iwe haudana naye, iwe haudana nemukadzi wake uyu, chazoita kuti umhanye kuti undochenurwa chii iwe usikadana nemukadzi wake?
Inenda zvachokwadi kuti uyu akazinzwa kuipi zvaitwa akadii kumubvunza iyeyu ine achitaura nyaya yake ndaimubvunza kuti iwewe zvautaura nyaya yako iyi wakainzwepi zvikanzi nyaya yaunoteurira ikai ini nditori kuharare kundo nyaya iri kuita sei iri kutenderera makuhwa amuri kubvunza naye ndo zvadaimubvunza iwewo haudanani naye mukadzi uyu handidana naye saka chazoita kuti umhanye kundoita kutaura nekuti uyu anga achabva akaunti nesisimuka nedemo obva kuti uri kumutaurira zvapano ndiri kunzi ndiri kudana nemukadzi wako pamwe anenge aine fungidziro iyo obva akutema nekuti zviro zvinotyisa ini ndisati ndatoenda kobvunza ndakatanga ndabvunza ainditaurira nyaya wacho ndisati ndatobvunza iye akati pandakamubvunza kuti zvino wakazinzwa nani akatotaura kuti ane munhu wakataura anonzi Nyasha Mutumbu kuti anonzi Nyasha ndiye wakadii kuti akaundobvunzana nanyasha nyasha ipapo anga ari kuhara but kavamumirira nekuti inyaya iwo hauna chauri kumhanyirawo kundobvunza nekuti haudana nemukadzi wako Nyasha akazotoya kumashure asi dai ndandine kana foni ndegonomufonera iye wacho iwe tiri kutaura kuti apa iwo haudana nemukadzi wake saka chaunomhanya chii kuti chaunga wachida result yaunga wachida ndei ini result zvaunga wachida ndozvichenura ndezvei iwo haudana naye uri kundomutaura kuti ndiri kunzi ndiri kudana nemukadzi wako chauri kuda chii inokugadzirisa kwako chii inini chandaona kuti zvisvike pazvasvika inini chandaida kuti inini uyu wacho anotauriro chemwani chake charozva chaaindiudza ini dai takataurirana naye kuti iwe honi zvaudai so iyo tikataurirana isusu naini naye uyu atauro ndakanzwa handiti iwe ungada wamira kuti unzwe kuti zaidi nyaya dzako dziri kubuda sei kana wanga wachizviita wabva wamira kana wanga wasikazviiti urikuda kuti paitwe mutopu taura iti mama akasimudza izvi apa mwana uyu kauri akudanana nemukadzi apa akaenda kumutaura nemurume wekuti azvitsvage kuti murume wacho akuzviziva ndozvaakaitira vatupera ane mhosva yekudana nemukadzi wako iyo saka aida kutovhombora baba unozviziya here nekuti hawaienda kundobvunza munhu ane mukadzi wake iwe usingadani nemukadzi wacho hazviiti arudana nemukadzi wako uyu kuti akaenda unokuvhombora kuti iwe unozviziya here kuti ndinodanana nemukadzi wako haingadaro but anototi vanhu vari kuti ndikuda kuona kuti iwe uri kuzviziya here iwe nekupuza manje waakuvenga hama dzako idzi dakwakangwara ndikada wakachienda kundodzibvunza muri mega wakoma ndo zviri kutaurwa nemunhu ndipewo kahombo ndidi but hauchaoneka humboiwo watonyura ende hapasisina humboiwo nekuti uyo atokunyudza uri kuona wavakutoseka neudofu hwako kuti yataure chokwadi izvo hachataura ihama dzako idzi uyu ari kukwira mukadzi wako uri kuona saka uchabatsirika sei ndosaka tiri mukati medare mambo wangu patwatonyakadzaka dare rako watonyakadza dare rako wachakupa here umuwa wachakupa here umuwa watoori mawitness iwo akunyudza mufanana nekuti akangwara akaona kuti zviro zvaakubuda pachena ndokwabhanya nekuziva kuti wakadii wakuenda unopfuma hama dzako dzakazichakupa information kuti mumowabata vari vairavo saka dare rinokubatsira sei nekuti chikomba chemukadzi wako chiripo ichi inini mambo kana tichiona hangu nyaya iyi mungati vari kundinyudza
hakuna hazvigoneki. Inini ndinoti hazvigoneki nekuda kwekuti vamwe vanhu vacho vari kutotaura. Dai vanga vari vanhu vekuti vanogona kuuya mukati medare rino, aitozvitaura kuti uyu mukomana yakatozvitanga asati atombomwa doro. Ndozvatikutaura kati kuti ari kurara nemukadzi wako, ika ndinodara ndiri kukutaurira kuti uyu ari kurara nemukadzi wako. Hani ndodara ndiri kukutaurira. Achakutaurira sei humbo iwa muaccuse? Atonyura ndiwe nekuti vanhu vakangwara. Akakubvunza kuti unozviziva here kuti ndiri kuita zvemukadzi wako? Iwe ukadai uri kutaurwa nani? Akataura kuti waiziva kuti anosvitsa information kwauri ndobva wapomera mhosva. Saka uchazviziva sei? Simukai mwedu hapana mhosva.